chilango asi ndiri kutozvifambira wasango ndiri pasi pamvuri wa musekuru wa sekuru mwana nje wekubereka vedu wenje wekugowa Zimbabwe sandiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba hana ndichitaka simba inoreva kutaka simba chikonzero asimba Zimbabwe aiwa akasimba hane dumba Baba Isabel baba pati muri kufuna kuti ndireketeke nditaure ndiri pai uri papo mzukuru inga ndakakudza kuti kana muchitaura nezvangu kuZimbabwe kuvateereri mabeef kuvateereri manyama lekani kuzwengerera saka rovai panongonya tenda munani pansoma vaudze kuti muri kuona monya repakanyemba potaposti alongside monya repagokwe kadha munhu akatsoka kuti svi Rigidi vu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rigidi vu tindi murani tsudzurani nthawe ziri kudiyana chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsudzurani kufafedza ndiri mukati mekufafedza mukati mefenyuro muri yeZimbabwe chandoda kutanga pano muri yeZimbabwe chero mukati meguta reHarare ndichipinda mukati meguta reHarare rigari nekuzivisa muri yeZimbabwe kuti ndakataura nyaya nezuro yemwana kana kuti mutumbi wemwana akashaika ari mune chimwe chipatara chiri mukati meguta reHarare nyaya iyi iri kuenderera mberi payave kuzvinozviva pane rimwe danho rekuti hongu mwana akafa but anofana kuwanikwa ari kuti ndofana kuwana mwana nhasi ndiani ari kutaura kuti hongu mwana akashaya mutumbi hausi kuwanikwa yes asi mutumbi unofana kuwanikwa nhasi ndiani mukoma KB kumapasi 12 dzeusiku ndofana pindirwa runare imhuri inova ndo mhuri ina baba vemwana akashaika vari kuti muchipedza kutaura panhefenyuro pane vaita tsvakurudzo kusvika ndabatwa nemunhu ari kuChipinge zvikanzi mwana wenyu ndiri kutomuona izvezvi paari ari muimba ine makamuri 5 rooms asi mumba maari muimba yechi3 ndo maari pane shoko rarisingakwanisi kutaura pano rinova remunhu ari kunzi ndiye akatora mwana saka mutumbi hausi kuchipatara hauchisiri kuchipatara mutumbi wakabiwa uri kumba ndiani akautora ipapo mukoma KB ndipo takadebu paka Harare Kambuzuma chiri kuti tani icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati menzvimbo mukati meguta reHarare mukati meHarare muri yeZimbabwe kuri mukati menzvimbo yekachero shedo Kambuzuma muri yeZimbabwe mune nyaya yakaitika yekuti mukati menzvimbo yeKambuzuma makabiwa usiku pane vanhu vakapindirwa mumba nematsosi pane vanhu vakapindirwa mumba nembavha vachibva vaba handinoti laptop pamwe chete nemafoni asi pakatorwa mafoni apa kwanzi iso vakakwanisa kuona kuti munhu pane munhu apinda ndokubva abuda but paakabuda akajamba achinopinda kustendi iri kuseri kana kuti kuyadhi iri kuseri amai vakabamba pavakabuda vachimhanya vanoti ivo vakakwanisa kuona munhu vakatozokuona kuseri kwemba uko kunova kunext door mota yengu ichibaka zviya sekuti iso kana ine alamu inenge yagumwa yabaka kuratidza kuti pane aigumwa ndokubva vaenda kumapurisa ndokubva vaenda kunoripota varidzi pavakaripota kumapurisa mapurisa achibva anyora pasi asi pavakaudzwa kuti izvo vanhu vakajambirwa vachinopinda uko vanoita nezvemutemo vakatoda kumboona kuti pasho pakajambirwa vachipinda inyaya yekuti vanhu vepo ndio vakaba here kana kuti mbavha ndo yakaba ichidarika nepo nokuti mbavha inogona kungobawo ichidarika panyemba nepamba pakanyemba but kanyemba asiri aba ndizvozvo vakomana vemabhandi vakaenda kuchikoro vanoziva zvekuita ndivo avo pamusha payo tiri kukumbirawo pano nezvakaitika izvi nokuti pana vakomana varipo timboonawo kuti hapana zvimwe zvinoratidza here kuti kana muchigarisana muve vanhu vakachenesana kuti panenge paonekwa chinhu chisipo ichokwadi pakatariswa mukoma KB pakatariswa mudzimba idzi pakaonekwa kuti zvaitsvakwa hazvina kuwanikwa zvanga zvisipo havasiriwo vanga vaba okay right zvadaro mukoma KB vakuda kutofinisha kuti vakuda kubuda ndobva vati imba urona imwe imba yakatodambuka yakapwanyika windo svikanzi komuwo munogara hano matambopindika umo munogara hano svikanzi munogara rimwe roja ndipo pakangoti munogarani vachingopekura chiketeni vachitarisa mukati vachinoti munhu kudai mukoma KB vari kuona jangi iri mumba
mablankets, mutsvairo, mapoto, zvakasangana nemabuckets akavharwa nema5 liters akavharwa. Iyi nyaya iyi yakafanana neiyi mukoma KB yani nguva yakareba. Hatida kuti tizonzwawo kana pane vanoziva kuti zvinhu izvi zvinomboshandei izvi nokuti zviri kuwanika munzvimbo makawanda. Zvandinoda kuzotaura izvi. Zvikanzi munogara munhu imomo? Zvikanzi munotogara roja redu. Zvikanzi kusvikira landlord vati mudanei tione kuti dzimwe dzenguva pamwe zvamuri kutsvaga pamwe ndio masviriwo. But munhu anogara mumba umu anozikanwa asina musikanzwa aiwa angasipa chitonzi ari pamashops apo. Alright. Zvadaro zvikanzi gano unodaniwa ndokubva aenda kunodaniwa pamashops ndobva auya akati zvadaro ndozvikanzi tokumbira kungoona mumba mako kuti makamira sei. Ndobva wapinda mumba. Vapinda mumba baba pati vakudai so zvikanzi ko manga muine mabuckets 7. Kana taura mabuckets 7 ndiri kutaura ma20 liters aya 7 muri yeZimbabwe akazara nechimbuzi 7 nema5 liters anokwenda kuita 13 ane wiwi. Zvikanzi kochishi ane shoko rakataura ini nishona yacho handiizive kuti inorevei. Wedhiroro asi ndamborinzwa paakaritaura manga musati mavhurwa muchinzi inhengi. But wedhi racho rinodarika nemune mamwe mashoko ekuti mashoko asingatauriziki. Purisa mutora chitanda ndokuvhura kudai somukoma kunovhura kudaiwo kuona riri kutotutuma kuti mukoma kepe munoziva zvinoita vanhu vanobika doro 7 days. Yes. Inopainisirwa chimera chekuti kana yanetsa munogona kuiumbiridza nendove yemombe chinzi aiwa kuri kutonhora ranonoka kuvira torai ndove muise musaidi medrum rinotaka kukukumuka mukarivhura richishinyira mabhaketi achishinyira mukoma KB aine chimbuzi 7 akazara kuti 13 zvigubhu zvine wiwi. Vagari vekukambuzuma ngatifambei chase tibatei pachannel kochishi. Yes. Zvikanzi pane mumwe mukadzi aigara panapa. Mukadzi uyu aindirambidza kupinda mutoireti. But mukadzi uyu ritoriwo roja aikurambidza kupinda mutoireti nemhaka yei. Zvikanzi aingondirambidza kupinda mutoireti. Saka mukadzi uyu patakabvunza mukoma KB atovewo ne2 months apa pamba toda kuti akasikadi baba vakaramba chimboita baba vakataka kugara mucovid ndoma vakatanga wongururo yakatozooneka kuti kubva mucovid vachipinda havana mbogara vagara muchitungu vapinda muchimbuzi nekuti 7 mabhaketi mumba munogara munhu 1 15 ma5 liters 13 ma5 liters ewiwi 7 echimbuzi achibva anzi tiri kukumbirawo mende kunora simbuzi. Saka pakapazara vanhu enda unorasa ndobva ati saka iye aisvika kurohwa nevanhu kuti ndozvaunoita adaro mukoma KB ndobva tora mabhaketi aya 2 achibva aenda nawo asati aenda nawo ndobva azvidira chimbuzi. So yanga iri plan yekuti kana vanhu vachida kumurova kana kuita sei havachasviki padhuze. Murume uyu akura sei? Ndingangoti angori kuma 27 32. Hana mukadzi anogara ari 1 kusora zuro wacho anga chitori nebirthday rake ari 1 mumba imomo. Zvimwe zvigubhu mukoma KB zvakatodambuka zviri kutoerera imwe ichitopinda pasi pembedha hamana kutsvairwa. Kwaunogara sei ndo mandogara. Winjo iroro rakaonekwa rakadambuka iroro rakatodambuka achitozvifarira ari ega pabirthday rake. Ndobva atora mabhaketi 2 ndobva abuda nawo aperekedzwa munhu ambazi ndakazomuti inini ndakuchigara kunoko nokuti ndakunyara handichakwanisi kuzotora mamwe mabhaketi ndichazotora mabhaketi angu kana vanhu vaenda. So kusani kunoko ndazotaura nalendo achiti auya usiku ndobva atora mabhaketi aya ndobva aemta ese ndobva angobata zvimwe zvinhu achibva abuda zvakare atizivi kuti pachadzoka iko zvinozvi achazoita sei asi iko zvinozvi anga asipo ake asi ndozvawanika. Mukaenda paWhatsApp channel munotogona kutoona rimwe bhaketi rinotoratidza kuti pakatonyorwa kuti honyets. Vanaigara sei
nemabhaketi ayo ane chimbuzi newiwi manga musina here kunhuhwa kwanga kuchiitika mumba umu. Mupurisa chodaiso munhu chete akatogamuchira kunzi ha mati munogara munhu muchinhuhwa asi ndo maigara iye ndo makaitira birthday party rakari ega. So mukoma KB ndikada kuongorora ndine dzimwe dzandisina kutokwanisa kuunza pano nokuda kwenguva. Nyaya yechimbuzi mudzimba, nyaya yekuzadza mabhaketi ndakataura ipasoniriji ya amai vakaenda kunopepa amai vavo, baba vakasara vari pamba vakakesha girlfriend ikapinda mumba, vana vachinodzika girlfriend yakeshwa na stepfather vakatosangana zvakare nemabhaketi akazara. Ndingakuti kubva kumashure tine nyaya dzakawanda dzevanhu vanogara nemabhaketi akazara chimbuzi mumba. Kune vanoziva mhuri yeZimbabwe kwakatovakwa chinhu chakafanana nechimbuzi chakaiswa kure nemusha, chakaiswa kunoendwa mhepo kuti chimbuzi achite muvanhu, but vanhu vari kutora chimbuzi vachigara nacho mumba. Chinomboshandei icho chichinhuhwa? Tibatsirei Zimbabwe shongora segment. Saka ndipo kapanowanikwa airtime pamwechete nefuel yokuti baba Isabel vaende iko kunenge kune nyaya dzamunozonzwa pano pa National FM. Baba Isabel pfapfaidza ishimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura tiri kuitika matima wose nyika ino tinge kusona kwechemberi paka wange chako wange chiri kuti kudini anga ng'anga yakabviswa hembe dzebasa nemwe ng'anga. Ing'anga yokubvisa mumwe hembe dzebasa ndeizinata here kana kuti ng'anga? Andizivi kuti ndigodobori. Okay, godobori dzese ndana godobori ndana zinata vari registered nezinata vese vari registered vese. Okay, asi kune mumwe akaremera mumwe. andechinzwa Mushure mekuti mukati menzvimbo yemhuri yeZimbabwe mune vana kana kuti mhuri yakawanda kana kuti misha yakawanda mukati mevillage iyi, vanhu vanga vachingofa zvisina matunhu zvisingaitsonzwisika kuti way mafiro ari kuita vanhu munorevere kuti munotanga tinai nezuro, munorevere kuti pakati musoro nezuro vanhu vachifa pa 3 months panga pafanira nosvika 14 muvillage rimwe chete vari vanhu vakasiyana siyana. Ndokubva kwanzike kutsvagwa mubatsiri pamusoro pekuti vakomana zviri kuitika munomuka tinogona kungomuka takafa tese zvichikonzereswa nemunhu sezvo tisingazivi tsvakai munhu. Kuchibva kwatsvagwa munhu akabva mukati menzvimbo zvikanzi toda munhu anobva kure kure ende chikwadi kuti munhu akatsvagwa aibva ari kure. Ndokubva asvika mukati menzvimbo zvikanzi ndoda kuita basa iri ndiri pasango kumaminda kwete mumunda memunhu panzvimbo inoshevedzerwa kunzi ingori mafuro emombe isina zita rinoshevedzerwa. Ndopandoda kubatsira ipapo pabatwa ipapo zvikanzi munhu wese ngauye pano. Hakuna munhu acharara kumba kwake kwa 4 days tose ticharara panapa tichidya kunwa mishonga tiri pano kana iri minama tichiitira pano. Chikonzero zvatiri kutsvaga ndezvekuti vanhu vararame kuri kufiwa mukati menzvimbo ino. right. Kwanzi izvo anoziva kuti ane mwana wake ari kubasa mudane auye pano chikonzero basa richashanda pano ndikamubvarira kunze ndisina kumira naye kana kumupa mishonga yangu zvichasarira kwaari mangwana. Asi zvandinoda ndezvekuti munhu wese anogara panapa itai kuti vakupire kumabasa vangosvika kunyange zuva rimwe chete tovapa zvatinovapa nekuti chatiri kutsvaga chinoda munhu wese anogara mukati menzvimbo ino. Ndizvozvo chaizvo. Kuchibva kwazobatwa mukoma KB kuchibva kwabuditswa mumwe murume aizikanwa, but murume aizikanwa uyu pakauya godobori uyu aitomira uno kuti anotoziva mamwe maitiro ekufamba nana godobori kuchicha vanhu vakapinda nebhutsu ndiyaiti musapinda nebhutsu munokanganisira chi mhepo iri mukati umu haizooni mukada kuti zviri kunze kwemutemo aitokudza kuti garai maita zvakati nezvakati. Asati atotumwa nagodobori uyu anga kutoudza vanhu kudzidzisa vanhu zvinoitika. Ndiye munhu akazobata chinzizvo ndiri kuda murume akadai ngauye amire apa. Right. Baba vandokufamba ndokusvika vasati vamira vanga vakunjenjema vachishivha muviri kudai so vachidza aiwa mira izvoni zvakanaka. Ndobva vakandirwa godobori angane tsvimbo yakabata ndokubva akandirwa zvikanzi ndiri kukumbira kuti ndikakukandirai tsvimbo yangu muigame. Ndobva akandirwa tsvimbo yaisvika ichingororera kuti agame aingori munhu akamira chete dzakanosimudza kari uoko. Ndobva kwashedzwa mumwe munhu wechikadzi zvikanzi amai ndoda kuti muite example yekuti ndikakukandirai tsvimbo magamiro amuchaita ndotoda kuti aite baba ava ndofunga vasi kugutsikana. Ndobva vakandirwa amai ka 1 na 1 vachibva vagama murume achishikandirwa ndobva akundikana achibva adonha ipapo achibva anzi baba ndiri kukumbira kuti mutaure mega pane zvamunofungidzira haisi nyaya itashedzerwa pano asi kuti imi pamuri ndoda kukusimbisai chikonzero ndaona mutori godobori mutori mubatsiri akabatsira vakawanda toita seiko ndopakataka kusimudza maoko kuti asi kunonzi varerutsirwa chikonzero vanzi muri mubatsire. Ndobva varohwa mvura ndobva vatenderera vachinoona pasi ndobva vataka kugunguruka ndokutaka kushivedza masta 1 by 1
vachitaura mazita evamwe vanhu vavakafa vachishivedzera kuti ndiri mumwe wevamwe wandakaita zvinhu izvi but pandaita zvinhu izvi ndaitouraya vanhu ava pose paifa munhu basa rangu raikura uye zvine toshivedzwa kuno nzvimbo dzakasimba dzandainobhadharwa baba Isabel asi simba rangu saka akakutobvunzwa kunzi vagari vemuno mimimi endai paari kumanifesta apa mutaure naye muchibvunza zvamunoda kubvunza pakazoita 1 akaita chivindi vanhu vangari mukati mekutya zvikanzi tiudze kuti simba rako riri pai paunoenda kunouraya vanhu nokuti vamwe vakafa nemaaccident vamwe vakafa nekumabasa vamwe vachifa kunze kwenyika but iwe uri kunoko waiuraya sei munhu ari uko zvikanzi ndino nyoka yandinayo yekuti ikasumudza musoro ndichitaura zita yakatarisa kune munhu ikoko ndikataura zita nemutuponeseremo munhu iye anowana chaanowana ikoko munhu nyoka yacho iri kupi zvikanzi bvunzai mukadzi wangu mudzimai anga aripo mukadzi anga aripo mukadzi akati zvaari kutaura manyepo handikwanisi kuziva kusvikira mubatsiri azopinda pachake zvikanzi regai ndikuzivisei paari kuti bvunzai mubatsiri mukadzi wake anoenda kuchechi asi baba vari godobori ari kufunga kuti dzimwe dzenguva amai makambotaura mashoko ekuti imi muchiudza murume wenyu muchimuudza muchiti iyo ndaudzwa kukereke ndaudzwa kuchechi udzai vanhu kuti pamakaenda kuchechi muchinoudzwa imimi musanyara kuti chinhu chakataurwa mumba menyu udzai vanhu kuti asvika pakubatsirana pamakaenda kuchechi makanoprofitwa makaudzwa kuti mumba menyu munei chinotyisa zvikanzi mune nyoka zvikanzi ndo paari kuzvitorera pamakauya muna kuudza here murume wenyu pamakaudza murume wenyu ari kutokutyai ari kutofungidzira kuti makuziva zviri kuitika ndokusaka atibvunzai chi mukadzi wangu but hamuzivi makaudzwa nechiprofita regai ndikuzivisei amai mumba menyu mune mapilo anogona kuita 3 amunoisa kumusoro kana muchinda nekuti nhasi zvamuri kuisa pamubhedha wenyu ndezverudziyo pilo yerudzi rwakati ndo ine nyoka mukati nyoka inobuda mupilo inorarama nemi ndimi mudzimai wayo baba vekwenyu vakapedzisira kuita bonde nemirini zvikanzi taane nguva vanoti musana ndofunga kunyanya kushanda hakusi kuti musana hakusi kuti vari kurwara muponyoka iyoyo ndiye murume wenyu mai vachibva kuti pasipo zvikanzi tichibva panapa ndiri kukumbira vasingatye handidi kunobata ndega ndoda kuti vanhu vari panapa paite mwanyo anobata zvikanzi nevanhu akuna anobata nyoka yemunhu ipapo munhu ndopasingari noupenyu hwake zvikanzi right ndine vandoshanda navo vakomana endai nevarume ava mukati mechimbuzi vabvisei hembe dzese vapfekedzei hembe dzese modzoka navo mukati votora pilo zvikanzi atotora pilo ndiani achibva endai mubatsiri ndokutora pilo ndokuikanda mukoma KB kunobata pilo kuti isumuke payakangobayiwa mvura kuibata kudai so pilo haichasimuki pilo haichasimuki kurema pilo haichasimuki yakutorema so zvikanzi tikabuditsa pilo iyi panapa vakawanda vanogona kuita mapofu pano zvatoda isiso ndezvokuti ndichakumwayai mvura kankumwayai mvura ndoda kuti mubate muchizvinzwa mega kuti ingave nyoka here kaundi chii vanhu vakawanda kusvikira mwana wepo achibva achedzera kuti hamuna here zvamungandiita kuti ndikwanise kuona chinhu ndoda kuchiona chi ndiye munhu akazvibuditsa achipedza kubuditsa kudaro mukoma KB ndopa zvakange zvaoma mubatsiri anga kukundikana mwana anga ageza mushonga but ndokutanga kubayiwa nemaziso maziso akubaya ndopakatanga kubaya akuchema kuti maziso angu vanhu ndopakatanga kutaramuka vachibva padhuze zvikanzi no chirega izvinyi kuda sei kubudisa mwana wayo achibva ita sei atanga kubayiwa nemushonga kutaura kuna ari kuona mune zvakanaka but anotombotaura masaka anomboita sei anotombobaya baba ava vachimuka ndokubva vangoita zviya zvokuti munhu ari pakati pevanhu kungotanga kumhanya achiita speed regai ndikuudzei mhuri yeZimbabwe kubva zuva ramhanya baba ava kubva apa nanhasi vasati vadzoka nanhasi vasi kuonekwa ende tichitaura nyaya yekuma 2 weeks vari kupi baba asozikana kuti vari kupi nyoka yakaurayiwa nyoka yanga iri nyoka yerudzi kwavanotaura kwanotaura kwanzi inonzi kwanzi mungu muchai inangu handisati ndamboiona mungu muchai ndo zita ravaita kuti ndo zita renyoka iroro kuti vakawanda vanotora mari dzevanhu vakawanda vanodzishandisa kuita bobobo vakawanda vanodzishandisa kutuma kunyange kunze kwenyika ndo mataurirwo aitwa ipapo baba vakutora kuti chokwadi kwakati ndakaituma munhu akafa ari kunyika yakati uyawe ndo yandikataura ndikaiudza panapa kuti ndoda kutaura nhengi ikasumudza musoro ndikataka kutaura mashoko yakasumudza musoro painoisa musoro pasi panofanira kuuya marisautsi ya pakaipa so baba ava variko kuwange vakatiza havasi kuwanikwa saka namba dzavo hadzisi kuita asi vasati vatiza ndopa vakanziswa vadonha pasi ndiri kukumbira nekuti pavaiuyawo pane vanhu vachibatsira vaitiwewo vakapfeka hembe
dzebasa ndio pavakabvisa zvikanzi aidziyembe bvisai baba idzi kubva nhasi regai ndikuzivise kuti hamuzomubatsiri munotokuwadza vanhu hamuzomubatsiri munokuwadza vanhu nekuti stage richasvika panapa icharatidza vanhu kuti hamuzomubatsiri wevanhu ndio pavakabviswa yembezi so pavakazodonha vachimuka vari mukati mekuti after vakumanifesta kuti kwakati ndindo zvakati vachirova tachi vachimhanya vachirova pasi vakarova pasi zvachose havana kuzoonekwa but mubatsiri akasibisa vanhu kuti munomo kana paine munhu achafa angagona kufa hake neimwe nzira kwete nemaitiro anga achiitika aya vanenge vasisiri baba nokuti baba kana vasida kudzoka panapa ikoko vachafa senge muka baba ava tichitarisa vakakonzera rufu rwevanhu vakawanda sei vakakonzera kusvika kuma 14 ya zvakaoma zviri kuitika muZimbabwe. Yes, kune avo vasati vajoina pane manje baba Isabel pfapfaidza ichimwe tabva tapinda muchitoro neHedge Solutions. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza ndiri mukati mekutsudzura paka esigodini chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekupfapfaidza nyaya yakaitika mukati meesigodini ndeyekuti kune mwanasikana akakwanisa kugara pamba haita 21 years asati aroorwa ndokubva amitiswa ndokubva aita mwana amitiswa kudaro ndokubva azobuda aroorwa kuenda kune imwe nzvimbo yaakaita mwana zvakare achibva adzoka zvakare adzoka pamba akatanga kugara ipapo baba namai vakashivedzera kuti mwanangu zvinoda timbofamba vakaenda muchivanhu vakaenda kumasowe vari vanhu vari kuzema kuti mwanasikana waya achidzoka pano vamwe vezera rake vakaroorwa vamwe vana vadiki vakaroorwa vamwe vasina kunaka kudarika iye vakaroorwa asi yese achidzoka mwana akanaka mwana ane chimiro mwana anooneka kuchikoro akanga achigona asi ana zviri kubuda chii chiri kumboitika paari Daniel Oshiwiri Benefo wakachiwemba community yacho ndokubva vaenda kumasowe ndokubva vaenda kuchivanhu asi zvakazoitika ndezvekuti izvo vakagara pasi amai vakashivedzera kuti izvo vaenda kune nzvimbo imwe masowe zvikanzi amai musatsvake zvakawanda musafambe zvakawanda musatambisa mari kana kupedza nguva mushonga wekuti mwana wenyu aite zvakanaka uripo paari haasiri akakonzeresa asi pane akakonzeresa akataura mwana wenyu ndiye anofanira kutaura munhu akakonzeresa kuti iye asvike panguva yaari amai vanetseka kuti mwana wangu akanaka mwana wangu akadzidza mwana wangu ane chimiro asi akataka kumitisiwa ari pamba amitisiwa ari pamba ndokubva aenda kumurume ndokunopiwa mwana ndokudzoka zvakare pamba amai vakandinoita sei ngatifambei nemwana baba akati mari idzi vaenda kumasowe vaenda kun'anga asi zvikanga zviri mukati mekuramba ndokuzoenda kuno mumwe muprofita zvikanzi amai wangu mauya nemwana panapa ndiri kukumbira kubva nhasi musatambisa mari yekubhadhira kumaprofita kana kutambisa mari yekuenda kudzin'anga asi imi migarai pasi nemwana wenyu sokugara kwamakaita ipapa kana akasundukuka ngaatotanga ipapa nokuti mwana wenyu uyu ndokiye upenyu hwake ndiye anoziva pakavhara zviri kuita kuti aite asaroorwe kana saite zvinhu zvakanaka iye asiriye asanoziva mashoko ari kutaurwa nemubatsiri ataurwa nemubatsiri kuna amai emwana wacho aripo zvikanzi kudini mwana zvandaita zvindaroya ndapedza hakuna zvinhu zvinodarika izvi mwana achibva kuchema mwana achisvika kuma-KB akati amai ndipei nguva ndinyatsosecha ndinyatsotsvaka dzimwe dzenguva ari kutaura chokwadi kana kuti zvimwe zvinhu zvandiri kufunga zvina basa pamwe zvitori nebasa but ndipei nguva ndizvozvo achisvika kumba 2 days ndokutora poison achibva afa ndobva asiya anyora tsamba kuti kana dai ndazvitaura ndaizorarama sei wangu wabereki wangu baba vangu wangu amai vangu vandakatama navo vandakadzidza navo vazivisei kuti nditaure mashoko aya ndatoona zviri nani kuti ndife saka baba indafa akuita suicide mwana aendesewa kupostmortem zvese adzoka auda unofutsirwa handi kunochera makuva mukoma-KB hakuna guva rakabvuma kuchereka kusvika vauda kushivedzera kuti munhu ngaadzorere kumoshari vanhu vakati aiwa mani tiri vanhu isusu nyaya yekutanga kuti makuva anoramba kuchereka iyi haina kutanga nhasi zvakatanga kudhara mani hatina vakuru here panapa masawira vazukuru endei kumberi uku vamwe vari kupotsera mufi iwe Jennifer iwe Rokadiya iwe Lilian kana wasarudza kuenda kuvafi inga wani wakava mushonga wega chiita kuti uzororeka wewe uchiramba uchitambura vamwe vachiita kuvabereki masawira vana baba mimi muna kuramba nemwana here vachitaura zvavari kutaura handi kuguma mukoma-KB nguva yakapopota masawira vakatarisa mukoma-KB musikana ari mukofini ndokutanga kuyeredza musodzi
mutumbi chituna chakuchema mutumbi chotaka kuchema chakuredza musodzi vanhu uyapano zviri kuitika mutumbi uri kueredza musodzi nguya yakatira mutumbi kuteredza musodzi anochiti mutumbi uri kueredza musodzi baba vachibvatiza parufu shedzai baba vemwana vaone baba vemwana vachawanike shedzai baba vemwana vaone baba vemwana vachawanike kusvika vazooneka vakarara pane umwe pasi pomwe muti mumvuri vachiti ndiri kurwadziwa ndiri furo mwana wangu vanhu vakati vatsvagei vakomana munhu anozviuraya onai mwana uyu mwana anga akura mwana akadzidziswa uyu baba vari kurwadziwa baba vachibva vauya svika ntsvagai mubatsiri ndobva vatsvaga mubatsiri mukoma KB mubatsiri manje haana kuuya pakubatsira pari mubatsiri munhu anotori hama yevanhu anga aripo apa parufu apa akazama vanhu vakawanda vaimuona achita seunzi ari kuda kuchema here ari kuda kusvikirwa here zvikamubata ivhari kumasoko kudai but vanoudza munhu achingotira befu kuti pane zviri kuda kuitika mari zviri kumusatsa but ari kurikana kusvikira tuku zvabuda ndokufamba kupinda muvanhu achipenengura vanhu zvese kuti unopinda muna vanhu vakawanda ka munhu anenge wasikade uchimurovera pasi kudai so uchivhura rodi nguva ikabuda mhepo iyi ndo yaitsvagwa baba but baba havana kuonekwa nemunhu zvake baba vakazoonekwa vakarara nemunhu akabudirwa uyo ari parufu uyu nguva yaitsvagwa baba ndo kusvika zvikanzi nditeverai munhu uyu aitaura ari mwanasikana afa achitaura pemunhu weukama but ukama hwaibuda pamunhu uyu hausi ukama hweropa hwokuti tingati munhu angabude apa but yaive mhepo yagara handiendi pasi hamundifutsiri kana ndisati ndasiya ndapupura zvandakataudzwa amai vangu vanoda kuziva chokwadi ari kutaura achiti mai vangu asi asiri akafa ende asiri mwana wavo mwana ndiye akafa asi ari kubuda pamunhu achiti amai vangu takaudzwa pamwe chete muprofita wangu ndakaremerwa kusvika ndafa asi handiendi amai vangu vasingazivi so zvaakataura ndezvekuti handiendi amai vangu vasingazivi kuti tanga tiri babarika chiregai nditsvaga murume wangu apo mwana ari kubuda abuda pamunhu zvikanzi havasi kuonekwa aishidze nezita ari kupi washi ataure zvatakaita panzvimbo yakati musi wakati handiti ndakamitiswa ndiri pano pandakazoenda kumurume ndonyaya yakandidzingisa nokuti kwandakanoorwa vakazvibata kuti mwana wokutanga wandiinaye ndiwo baba vangu akomana saka kugara kwose kwandaita ndiri pano baba vachiti gara panapa mwana wangu kuroorwa nguva ichakwana mhepo dziripo tichada kuti ushandirwe vaisimbisa chikodzero baba amai mukangoti ponde tanga tisikanyari nokuti takajarira kudhara mwana ari panapa atori wababa neamai vake ya zvakaoma zvikanzi vari kupi zvikanzi aiwa ndovaziva paari uyo mukoma KB uyo kuenda kumwe kwakakuda rwizi padhuze kwakakarara baba wakatorara mujecha unoziva kuti mujecha kune jecha rekuti ukarara mariri hausvibi chero kwakaembe kachena ndopakakarara ndopakanonyukurwa zvikanzi iwe washi muka hanzi unoudza mai guru kuti wakaitei kwandiri uchipedza kutaura ndinovigwa mhani ndoda kuenda ndakachena ndoda kuvhurirwa nzira yangu zvakanaka munhu achingopedza kuda zvikanzi nevamwe hapana tipera munhu ihama yaani panapa munhu aoneka kuti ihama yekupi ihama yekumurume kwababa zvikanzi kana iri hama yekumurume angafumura here kwemwe wake kudai so asite inosvika zvinhu zvadira vapedza kudaro zvikanzi imi mamabudiro moita nezvei zvikanzi haisusu basa takatinoshandira kana mchida ngatipindewo matare ivo pano veukama vese pindai mumba papa ndokunoti mumba veukama ungana vanhu pavakapinda mumba umu vakapinda vachiti ivo vari kupindira nyaya iyi chete yababa teni oroshiwiri bidifo vakachiwemba kibidi kyasha reporting to the angel ndosakadapaseke chigari mukova KB vakuru vanoti ndimakamududza tsumo yekuti kana mugoma kwanzi mukuita sei ndomukusangana nehowa munoti kuita sei mukutandanisa makudo ndo mukuita sei ndomukusangana nehowa waenda kutesa gudo but unisangana nehowa wationa chikafu varipe pamukoma KB makabuda varume vanokwana kuita 3 vakarera nemwana vana baba kusanganisira baba nyakubereka makazobuda vamwe vana baba munini 2 vari vadiki kuna baba vakabuda but mubatsiri akashiradzira kati varume vandikupe mhosva imi mhepo iyoyo yakagadzwa nababa vaitoda kuti kuite umwe munhu hwana anobatwa nemwana uyu
but zvakaramba kuti mhosva ende kwaari iende kwaari. Vaizviziva kuti zuva kana misi zvinogona kungobuda, but mhepo yavakasengere kuti panofanira kubatwa umwe munhu 1 ende handikureverei nhema. Dai munhu yakagona kubatwa angasingabudi kujeri. Baba vairoverera zvokuroverera zviya, ende handikuudzei kuti kana dai baba mwana wayo asina kufa baba vaimusiya paitobuda vana vaviri vatatu pano ende mwana wayo angasingaende kumurume. Ende kwaakaenda mubvunzei pane mimba yakabviswa baiginya nemurume yaakaita ari kumurume iyeye. Pakabva mimba iyoyo ndo pakatsvagwa nyaya zvichibva zvabuda kuti izvo haangaiti mimba chikonzero midzimu yemune yaramba. Mimba yaanayo ndeyababa vake, asi haina kubuda chinzi yababa vake, yakabuda chinzi izvo. Pane kutsamwa kuripo kwekutamba kwaita mwana wena baba. ya Baba vachibva vachivedzera kuti baba mukoma KB vakaenda kudanga vakati ndakafamba nemwana wangu kakawandisa, ndakafamba makawanda ndisingavhunduke kana kutya. Ichokwadi ndaizviita, asi handina kwete kamboudzwa kupinda mudanga kuti ndiri kukumbira mutore mombe mbiridzi ngadzitorwe nemunhu uyu mubasire. Ende asi chandiri kukumbira ndechekuti ndiri kukumbira kuti anditorere mushonga iwowo, nokuti izvezvi kubva zuro pakafa mwana uyu munina wake ndiwo ndakatorota ndichita bonde naye nezuro, asi inini handiite zvokurota, ndoita fefe yakutaura nemwana achibvuma. Asi kurota kwandikamuita nezuro zvinoreva kuti vanhu muchiparara panapa ndakutotanga kutomuita mukadzi harambi. Ko baba vaiti mubatsiri ngaandibatsire kuti abvise mushonga vakautora kupi? Vari kuti ivo pavakautora vakautora vari kubasa vachisevenza, vakaudzwa kuti ndewe raki, but raki iroro rine zvakawanda zvarinokwezva. Vari kutozviti zvakare inini pachangu handichakwanisi kufamba usiku, chese chinofamba usiku ndikangosangana ndiri kuti alaki ndosangana nazvo, kana nenzou, chero nenzou, kana neshumba. havangopindi makaipa memwe vanosangana nazvo. Saka hongu ndainakirwa ndichitambidzana nemwana wangu, asi handichada kana mubatsiri achikwanisa ngaatore zvake. Saka mubatsiri akakwanisa here kubatsira baba? Ndokwakabuda mukoma KB rinonzi Gondwa. Gondwa waturuka. Chinova chinhu chandinoda kutsiura kumhuri yeZimbabwe, kuti nyaya ikabatwa mbavha muvhileji kunyangwe makabirwa vanhu 16, munhu akazobatwa nakanyemba akabira kanyemba, hamusviki muchirova vanhu vese muchitora pfungwa dzine kudzounganidza kuti saka ndiye akandibira ipapo, munogona kusungirwawo mahara. Nyaya yandiri kutaura ine vakomana vaviri vemufamily ne1 asiri mufamily vakatosungwa nemapurisa kuescotini varova baba ava vachiti mudhara waishandisa vakadzi heshi, but vakamurova kusvika pakukuvadza kutaura kwandiri kuti baba vari kunze havasitokwanisa kana kudya. Vairohwa shaya idzi dzega dzega. Vamwe vacho vaitoda kuvakuvadza vachiti muteso unoshanda ivowo, beta tikubvisei, vachivagwina. Munhu wandiri kutaura ari muhospital asi kukwanisa, but vandiri kutaura 3 vakatosungwa, but Gondwa wakatorwa, mwana akavigwa. Mushure mekunge nyaya yabuda pachena, Yes, mwana kana kuti mushakabvu akazokwanisa kuvigwa. zuva iroro mwana wandiri kutaura ndiri kukumbira vagari weexgodini, munhu akavigwa kunosvika kumapasi 7 dzemanheru vanhu vachishandisa matochi. Hey, pasi 7 dzemanheru kuma 8 pasi 7 o'clock manheru akavigwa vanhu vachishandisa matochi vachiti hazvidi kuti avaite kwanzi guva kudaiso mukoma KB 2 minutes guva ranga rapera. Kwanzi taichiona sekunonzi iye mufa kutocherawo mafambiro aita badza kana mapiki nemabhidha kufamba basa apa vachichera, but guva ranga richiramba kuchereka. veukama vari kuti kudini kusanganisira amai vemwanasikana uyu? Amai vemwana mukoma KB kana kutaura chavo chakuka havakwanisi. Vari kuti panapa ndanga ndaigara ndichirwara, handitozivi apa mwana uyu ndiye wandaigara naye, kuti ndizive kuti acho ndisira mushonga here, pamwe ndiye aindirwarisa here kuti ndanga ndiri babarika ndanga ndisingazivi. Veukama ndo makabuda vana vamwe manje vakanorowa baba ava. Hey, 0713 938 538 0713 938 538. Esgodini machinzwa sei kanyemba na bhozvo uyo murume wekugezera mupoto aisimbisa mushonga wake chigaro chainacho anoshandisa akakuromba. Ndinonzi Geshomu muzamba pasiyabhuwa pariseiko nhasi. Regai katinzwe kuti vatereri manyama vari kuti kudini kone idzo dziri kupfapfaidzwa dziri kubhozhongorwa nababa Isabel. Regai katimbonzwa mashoko kubva ku the original Earth Movers. Original